Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kuda uko uti chikomba saka watigire chama taura tindi saka kunzani chama tangu love more la kusinyanga and sinyanga nyanga alright love more nyanga kati chikomba chinokatsonga tikaisiya kuti uyu ndakuzvisa nasuku witness isuku mukomana vane zvokuita naye andosakaisiri kuya asi susara kutsvaka umbowo hudiki nokuti vanhu havane free makotsi pachiwe shuwa kana munhu asanyenderwa mukadzi angashingireko tipoza mukadzi wake hazviiti zvimwe zvacho tinenge chifunga masadare tiri kuno kuti itestimony yatinge tiri kupa imwe tione kuti unoikunda ii pane zvandatokuonowa mukomana ari kushingirira zvacho tinongoda umbowo kuti tigonobata mukomana ungambono naisingaindodzima ibatsiri sisi tisazoita kuti zvakugaira yaramba kushi imi foni yechesona madziva ichitaura nabasing ichokwadi ndasipa speaker unogona kutaura imi chokwadi chenyu wozi imi ndoda kuziva wozi maidziva vakundimzvenga vachindishisha imi ndinogona kutaura chokwadi chenyu nokuti ndimi mune foni yaishandiswa zvaitika ndezvekuti madhezi ekutanga ari mafirst days amaidziva iuya kumakwachikumbira foni but vekutanga vanondibhodera pachena vaindibvunza kuti ndinoda kutaura nasekuru wangu saka vachiva chikwereta zvinhu mushoma vaita asekuru mwana webhadhara sekuru mwana webhadhara zvinoda inini murungu wangu wainga akuda kunditora sitoku chikwereti chese chabhadhara ndakabvunza ndakati naini maidhi sekuru venyu vacho havasati vauya here ndikudawo mari yangu zvondingona unouya mushokumeni wani ndatangazendo wako kwandiratidza blessing chikomba chawo ichi ndoka ndakabva ndati ndobva wati nani tikupai mari yacheni ndobva wabhadhara igani blessing haanokwanisa kundima mari ndoka ndakazoona blessing uyo bva ndamubvunza kuti ngai munhu ndini sekuru wamaidhiye vazvanzi ndini bva ndataura kupereta zvinhu mushopu saka vakati mi ndini chabhadhara mari yacho ndobva watondi chokwadi muzukuru wangu munhu uyu asi zvinoitwa ndezvekuti aimbotengesa fish kubasa kwedu vatoshandira saka ndakamupereta fish ndakati ndozogona ndikubhadhara saka ndakasara neamaundi yake inoita $8 saka ndoyakusera ndinetsei nopamba kwenguva bva ndazati nhaini imi munoti maidhii muzukuru wenyu pakudii mbonyasemurudze chokwadi ndobva chaya chokwadi ndaendikuzei maidhi ndodana nawo asi ukama kuena huripo asi maidhi todanana takatobvira kudhara totombotanga nhasa takatonenguva ndatati kwenyu mandane mukadzi wemunhu kuti zviite sei kwenunu havana kumbondipindura vangotsika-tsika vanhu vandatomboti mhino zvenyu ini nyaya vazondazokura ini ndichakutaurai ndomazivira ndoita une zvimwe hazvinonjisa kuzozviita ndazvinzwa kutaurwa asi izvi zvinhu zvokuti zvinogona kungoudzwa munhu iwetaura so alright kundombosunga tisodzei ndiyo takupa mukana taurapo
ya izvi zvinhu zvokuti zvinogona kungonzi munhu taura so since apa inanonzi yokandichitaura pafona munhu aitongobvunzwa pamwe akaudzwa matauriro aitenga ari kubvunzwa saka handizive noti dare richikwirwa rakanzi rina witness ane mameseji saka handisi kuziva kuti makati mimi first time zvakanzi witness ndaauya makati mupurisa ndaaende nesamon kuna witness kuti achiuya last week anoshandirwa nawitness feature handina kukama naye aishamwari haasi kana shamwari yangu handina kukama naye nai mamai tachikumbira wakambotitaurira unezva chikombo chikombo changu ndikudana naye nyangwe nhamba dzake dzefoni ichi chikombo changu ndikudana naye nyangwe nhamba dzake dzefoni zvinozisiwa une musoro taura idisi 078 pasi 078 071 071 91 91 98 98 25 25 633 071 071 98 98 25 25 633 633 namba yako kana iri yako mwakaikirema namba yangu basi ningekuda namba yararai makasika munyarara orit kune dzimwe futi dzebhadhi dzaunoziva kuti tipe futi 077 077 28 28 25 25 633 ndedzakwe namba ndedzangu makarara mese here unorara mese asi maane nguva mbidanana wakusvika unozorambwa taura chokwadi namba izvimwewa ararazisikirema mafungiro akwe ini mafungiro angu nini pamusoro hakuna kufunga ziva apakuda kuziva mazira ako sezvinhu zvakaitika paane nguva nokuti inini yangu iri kuti painzi pana witness handiti but witness haisi yako kandiyaidari sorry mama iwewe kakuna kuti witness kuti witness taisa pasaidi handiti anofone nhamba mbiri communication dzataura namai unomusoro unoziva kuti kana wakutaura nhamba dzako dzofoni nomusoro wagara uchidziona kudhara handiti dzimbiri waivapechiamai nhamba mbiri dzafoni iwewe namba zvikangofana kuti inini ndikaclaima nhamba dzemunhu hatazoziva namba nemusoro kana wabvunzwa shamwari pindura kubvunza ngati ndiava amai avo vapati nhamba foni dzako dziri 2 wakingoti wapire chii waifonera nawo chii handinavapa foni nhamba dzangu asi kuti vanhu vakawandawo nenyaya vane nhamba vanefoni nhamba dzangu inini nharaunda munoita nezvekukanika nekudrive amai mune mota nganizagadzira ndini muchini wacho waigadzirwa ndosaka wakabata nhamba ungabate nhamba usina sevhisi yaungawani nemunhu wako saka muchini ndini sazochita kuti wazinzwa wanzwa here kuti vanhu vanosita nguva dai zvakaipa steri ukangotikorera mafupenaregero unobva muno chete hatidi kuti vanhu varwe ndosakaona murume varamba achingirira nekuti akuita zvinoita beri tinokumbira regero wanzwa here but handikumbire regero pasinachibuda munhu saina yapinza vamwe vanhu auchada kusumuka kuti usaini waramba ruregerero hakuramba kusaina kuti chibuda kamunhu iwe mfane shogarisero ungaurambwa siti weombozorera uzorera usero zvese asikuda ene unosaine tokuita basa rimwewe chisaina kuti munhu usazozvita kuti iwewe
phone number dzako onamba maanadzo mzara chogara nai isu tomoda kutonganira dare nai isu kuno kuti apedza kudara asi munhu haasi chikombero chikomba nai kumadzimai uye haasi chikombero isine mombe dzake ina uswa 30 anwa wabhadhara mombe mbiri mombe dzake $300 ichi uswa 30 anwa wabhadhara mombe mbiri pera kwa mwezi wa Julai mombe mbiri padapedza naye orugadzana zvakanaka mazomani sunga imeni sunga imeni. Yes, come away, don't. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.